You are now watching Zimbabwe Entertainment, fresh from the source. Zim Entertainment, aiwa, imi, amusikuziva zviri kuitika kunoka mana. Makamboudzwa kunzi gore rino muchadzidzisa zvakawanda patinenge tichiponda nhamo. Aiwa, tiripo kunoku tiripo paConquering Music. Ikoko kwacho chaiko kurudzi rwechidhudha rwakarehwa hanzi chibaba Conquering Bandit. Izvezvi ndinavo vese. Aiwa vari pano. I said, become very large, you don't know, be able to get to it. In the building, I said, more love and unity. Musa Pondane, my bandit in the conquering, you know, Zivana, one, itisana. Love, my bandit, love and respect. Anzi, ezvinezva kusina seyo. Ya conquering bandit. Yasiwe. Kuzvida kana kusazvida. Bandine new artist hamusikuiziva manje kuno kune hanzi new artist raw talent yakauya kuConquering. Aiwa rege vazviintroduce vega ka muromo vanayo artist ndiye ari pano. Mukoma zviri sei ikoko? Zviri sei? Aiwa kuno isi tinofara orai mukoma chimbondudzeyo mumbori ani imi muno muConquering tanzwa kunzi new artist asi ndoda kuti mungondudzawo kuti new artist uyu ndiye ani kuti vanhu vazive vari kunzo. Okay, ndiri mubanditi weConquering. Ndichangosainwa mai manje. Ndakatengerwa Benz waiziya. Ingonzi chimusiya vechibanditi izvo. Uya kunoko. Saka ndo zvine zvichiitika. Waiziya. Aiwa, muri kungozvinzwa ava hanzi ndiye mubanditi wekuno akambosungirwa kuno akadzoka kuno mubanditi weConquering. Regai tinzwe kuti vari pasaidi pacho imi. Ai ndinonakidzwa neZimbabwe ni Zimbabwe iri kufaya. Ndina mukoma ndikati mukoma kandavadzikisira. Tina chibaba pano. Baba vari pano mambona mwana paye. Baba wacho vari pano mukangoti mwana akadonha kapamwe mirako. Aiwa, baba vari pano. Chibaba, aiwa munofara here? Kufara ndo kwatinoita. Aiwa zvinokudzwa kana muchifara. Mungandiudzawo kuti chibaba uyu ndiani chibaba? Chibaba rimwe Conquering Bandit so nenge richingocheka. Anzi Conquering Bandit indaizivaini. Asi right. Alright, Conquering mubandit. Ndoda kuti munasondudze. Ndakaona ndakaendawo hanzi Charlie Black akauya muZimbabwe. Aiwa, Zimbabwe iri kuzviita. Asi ndoda kunzwisisa. Ndakati ndikumirirawo mubandit. Ndinzwe mubandit ari kutorwa Conquering. Ndikati batai. Ini ko zvakufamba seko ya lip sync here. Ndimomirirawo hanzi chibaba vari kuuya. Ndinzwe chibaba kutorwa check. That's one love to Zimbabwean people. More love and unity. As we have Bandit, Seh Calaz. Honorary, we have China. Send them a good Sami Tibu. Honorary. Check. Shut up, Pena Musama. Karafuka Shagatama. I'm not wishing I go in and dig about your mouth. Check. Honorary, listen me. Ndakawafunga ndakawabata pamwe wakaenda kuzani usaka boko imboku ukawaidire.
zviri kumbofamba sekozini confusion yacho kachibabana. Alright, ndiudzeiwo ndinotanga nemi conquering banditi kuti zviri kumbofamba sei, chii chainyazoitika kwaChalu? Zvinhu zvasina kurongwa, but sezvo kwakuri 1+1 ka tikangoti ngoita 1+1. Aiwa, 1+1 ndinozoti formula iyi yakafamba sei kuti muzoti rega tichiti 1+1 musati 4+4 zvakambofamba sei kuti 1+1 iuye zvanga zvabvepi kuti muzoti mango pastage makutofunga kuti aiwa dai ndambozviimbira yangu yekuzvituka iya zvinofaya. Ndiudziwo zvakatanga sei ende izvezvi zviri papi, zviri kuenda kupi? Skiri rarina kutangira kunoku, sezvo kana vaiona maclips skiri rakatangira kuCape Town nekuJosa. Takaona kuti haona power ratinaro hamusi kuziva. Kana tine power tichipikisana nemuwangu ka takaona kuti tikabatana ka musitomuziya pakaipa. Munongoona sezviri kuitika, vanhu vakawanda kuna vari kufara kuti mabatana, kuita vamwe vari kurwadziwa because vanonzwa kuti tikabatana ma1 waiziya mazvinzwa vanzi vakabatana ma1 kuno kumbilezi. Aiwa, regai tinzwe kuna conquering kuti makabatana. Aiwa, unity tinoida nyika dzese dziri kungotsvaga unity. Imi makabatana conquering mabandits kumafans uku. Ndakuda kuchitaurirawo vangu vanenge vakafanirawo neni mufani weconquering bandit. Munazonditsanangurirawo kuti muchiona kubva pamakatanga kuzviita izvi kengava Cape Town, Joburg, Zimbabwe, pazvakatanga muri kuona zviri kukwidza graph here kana kuti zimdance takutoti aiwa kumagumo tasvika? Mafans enyu muri kuona achizvitambira sei pane vamati zvamati maoni? Sezvamaudzwa nemubanditi kuti pakati tawanda ndipo pane mari yakawanda, pakati sauroka ndo kuti gauro. Saka chero Charlie Black akatoenda Charlie Purple. Izvezvi sadza ndo rato yake food staple. Sokuti takutoziva kuti aiwa zvapfana zvazviya ndo mari yacho yese. So I want to tell them straight up, nothing personal. Since from the first day, from the start, tatagara chingodo kuti zvinhu zvitese zvinakidze. It's all about the show business. Vanhu havazofane kuda kutora zvinhu zviri mubrain medu nezvatiri kuita kubasa kwedu kusa moyo yavo, because vanofana kuverenga pakanzi entertainment pese patinosvika. Saka chero tikati putseke pamwe kaputseke kacho kafana ita kastayira mushana tikasiyana nechi nevanhu vazongotukana. Akapfeka bhotse peke anga akachaira kuda kutunga wenge azvivetsaka ichoki ndakamuvaduranidza kuti ndirechibaba ndirimono korona kachandoro ndiboro ndotoro botseta ndakavasiya vasareta ndakakotaka nekupapaisa. Show me a signal. Check. Are you ready? But the boss is having so long get kum. Can I dago mona saka pom pom? But the one kill the time and go back to the bottom of the na tabina go better go. Azaba gana shari it's here to the shaka she no what's it. Baba was on the table did it. Mona majo wangu. No, listen this. So, this time tini mabanditi hakuna muna no ya chiti. Nini kumanya kani buge chiti. Kumanya ramdeka paka banditi.
Mira que la cuenta Catarín, que tú sacas que te cuente. Hermano, que carga top. Pizza, ya me carga shots. Pizza, pizza, de con el mensaje, guapi, a luchar. Voy a con el mensaje, nas, no, no, mensaje, me pepe. In a way, it's all the study. The matter for, the family, you are in love with your making it with it. But my train in the Montana, yo. But some of us put in the mood, there's another good even up on Sunday. But a passy, I come from the mood in the Montana, yo. As ever got him up on the mood, there's a guy. You know this? Listen this. Can you know this? Look. Level. Why you not say? Load the tune. Level. If you love Mary, everybody goes home. Everybody. You have been watching Zimbabwe Entertainment, fresh from the source.